Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu, content chitubu, chisingapu chitubu, chinonwane muno wese chitubu, chakavenekwa, chikaongororwa, nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi, chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera, kunge chikonsumwa nemunhu, akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya inonzwisa tsitsi, inyaya yandibatawo pandakaiona nezuro, ndikati rega ndingomukira nayo nhasi because ndakaiona kwanga kwa a bit late handitika. Saka hanzi crane yadona PaMbudzi roundabout Yakunzi Trabablas in honor of President Mnangagwa. But inini manje ndiri munhu anonyanyofungisisa, ndiri munhu we-conspiracy theory, ameno kuti tinowirirana here kana kuti chii. Vamwe vari kuti Tsaona yangoitika, vamwe vari kuti paitwa ritual apa pachekereswa, but ndoda kuti tibatanidze madotsi acho tozozviona kuti patinonobudira uko zvinozofamba sei. Few weeks ago, roundabout yakachinjwa zita, mva yatanga kunzi chi Trabablas, kana anzi Trabablas in honor of chi President Mnangagwa. Trabablas akamboputitsa anonzi chi matreni ane 21 years. And 60 years or 7 few years later munyika amuna kana train one iri kushanda. Trabablas ari kuzikanwa nenyaya yegukura hundi. Then recently musuno unyoro hunoyu ma-opposition MPs anga ari kufamu vachiita sei, vachiita zvavaita ikoko. But pane audio yandoda kuti ningokunzwisai just a little bit, ichitaura kuti anofarira mushonga, anenge akadedza n'anga. Saka toda kuti tikonekte madots tozoona kuti panopera video tinenge takamira papa, nditirega tinzwe audio. Zvazvakanakira ndezvekuti havasi vanhu vese vanodedzwa kunhingi kupurazi. Iko kupurazi kwacho mukaona vachidedzwa member of parliament anenge adedza n'anga nen'anga ikoko vagadzira vadi kupusiswa, kungoisa tsoka yako chete mupurazi make imomo kupusiswa. Boza anoda mushonga zvekuti anoda zven'anga hapana paanosiya. Andivazvona. Changamukai vana veZimbabwe, changamukai. This country belongs to all of us. Therefore we have a voice. Kana takaona kuti maminerals edu ari kudiwa. Right, mazvinzwira mega kuti hanzi anoda mushonga ikoko kufamu kukwaibatwa ndo mataurirwo azviri kuitwa. Nditika vabva kufamu, vabva kubata project yacho yenyika papaita Tsaona. Saka toti iTsaona here kana kuti Kuchekeresa, handizoziva hangu, Mwari ndiye anoziva. But at the end of the day zvimwe zvacho takapiwa njere kuti titese tibatanidze tione kuti zviri kufamba sei. Zvisinei ndoda kukuratidza the video, ndakuratidza ma-screenshots andinawo nema-comments andinawo, toonesana vanhu vane maonero nemafungiro akaita sei akasiyana. But ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere, ndoda kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzo. Toita sei, toita mudhiginyira wacho, tofambira nyaya dzacho handitika. Right now panapa ndine mashoko ari kubva kuna Owen arikutaura kuti company registration in South Africa zvanyore, anobva akuvhurira futi ne-FNB bank account. Saka iwewe chinongodiwa ipassport yako, bata namba dzaOwen idzo dziri pascreen idzo, wotaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly, vanditaurira kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje, ndiri kuda kuti undisotewo uregister company yangu, wovhura bank account. Handitika mabank account aya mari inobereka
asiyana needu yepadhene yekuti mari inenge ichidyiwa uku inotobereka. Handitika regai tipinde muvhidhiyo tione kuti chichambonyasoitika pachiitiko ichi. Handiti icho akusisile mawani wena the former engineers mawana rega tione futi vhidhiyo racho zvakare in slow motion. Muri kuchiona chinhu chichidonha icho. Hatingamboti chachiri overloaded chachiri overloaded kupe chinenge chichitonanga nayo chinhu ichi zvinenge zvakaora zvimamachines izvi zvinenge zvagarisa. Project 1 inoita makore akawanda kudaro ichingoitwa chete zvichinaiwa nemvura. Handifunge kana zvichiserviswa zvimasini izvi. Mawana bridge yadonha crane yadonha panapa flyover panapa yadonha crane yaguka ikaisaonei apa dona raunda kauta hanishaisha bridge rekutanga repaflyover right. Pakaipa pakashata zvikamba zvanzi nechange radio Chimombe and Mnangagwa looted the money that was meant to build the Mbudzi roundabout. Now they are using substandard material to build the interchange. Hanzi Chimombe naMnangagwa vakaba mari yaifanirwa kunge ichivaka bridge but nhasi roundabout yedu but nhasi vakushandisa zvikwanisiro zvisina kukwana nenyaya iyoyo. Handitika zvikanzi necrime watch Zimbabwe after weeks after the Mbudzi interchange was renamed to Trabablas Interchange in honor of President Mnangagwa, a tragic crane collapse has claimed a life of a worker. Could this be a sign? Ndozvandakuudza kuti isusu tiri vanhu tinotofungawo ende tinotobatanidza zvinhu mumusoro yedu nemafungiro edu nemaonero edu hatinenge tichiita zvinhu. Handiti zvikanzi nemumwe mucomment section zvine ngozi mukati izvi zvikanzi I heard that one worker has passed away. Is it true? Yes, according to reports it's true. Pane one mushandi aita sei arasikirwa neupenyu ende kumhuri uyo arasikirwa tinoti nematambudziko. Zvikanzi why is the videographer excited by this? Ndizvo zivo zvangu ipapo kuti aifara chii kana kuti chii. Zvikanzi one of my church member was killed on this accident. Pakaipa. Zvikanzi cause of accident name change from Mbudzi to Trabablas. Hanzi ndazviruma trying to pronounce it out loud. Trabablas. Pakaipa inyaya inonzwisa tsitsi but munongozivawo maZimbabweans they are like that. Ndozvaatori. Zvikanzi it's a ritual. Uyu anenge pfungwa dzinenge dzinowirirana nedzangu kuti vanhu vaenda kuprazi vanoita kaseremoni kavo nen'anga pombwa paitika tsaona yakadai so obviously it's a ritual but this is something that can be avoided at all costs. But it tells you that even the economic, political, social, and security well-being of the country collapsed already. Mawana zvinototiratidza kuti zvinhu zvese zvakatodhakwa. Handitika zvikanzi filming an accident
was it planned or amen kuti zvakamira sei, but chinhu hachina kungodonha kawani. Ndofunga pavakaona chakutanga kudonha kana paita noise vakambva vatanga kuita sei, vatanga kufyuma vakomana ava. Zvikanzi it just reflects the state of the nation. Aiwa, hanzi zvinongoratidzawo kuti nyika yacho yakaita sei, yakamira sei handitika. Zvikanzi nematambudziko kune mhuri yashayikirwa, aiwa tinochema navo nematambudziko zvedu handitika. Zvikanzi vanhu ava vanyanya kuba, ndizvo zvinoita 5 years building an overchanged roundabout. Iyi makore acho awandisa, vangori pa nzvimbo 1 handitika. Zvikanzi it's a Monday, probably Babalas Babalas paTrabablas pakashata pari kupisa ndiri. Zvikanzi Zim is unbelievable mawana. Zvikanzi what maakupenga here, panonzi PaMbudzi period hanzi panonzi PaMbudzi period. Right, ndo maonero evanhu, ndo mafungiro evanhu, but inini ndatotaura nemi kudhara vhidhiyo rino iri richitanga kuti aiwa zvinhu hazvingoitike, everything happens for a reason. And manzwa audio yandakuplayerai mazvionera mega zvakaitika, zvasara kwauri, believe it or not, but vakomana ava vanenge vakabata shishto, vakomana ava vanenge vane pavakatsika, and they will always make sure kuti padeura ropa mumarodhi. Mazuva apfuura murungona kwaingoitika maaccident, vanhu vachifa zvisinganzwisisike. Inyaya yekuti nyika inenge yakasviba, nyika inenge ichida kuchenerwa, inenge ichida kuita kucheneswa, kuchenurwa, because right now vacho vatiri kutemba vachiti ndo vana papa vari kuenda kumachechi, ndo mbavha hombe idzodzo. Hatisisina kwekutizira. Zvitori nani kuti zvedu tigare taenda kwaana sekuru Kanengo nana sekuru Tasvu watongozisa kuti ing'anga, pane kuti tiende kwaana Fred, ing'anga dzinenge dzakawanda dzakawanda nemasutu. Ameno kuti unoti chiinazvo, but pane vaiteerera mainterview epanapa tichiita series yegukura hundi, zvainzi kune vanhu vasingatozikanwe kunzi vari kupi nanhasi, vasingazikanwe kunzi makuva avo ari kupi nanhasi. Koita nzvimbo dzaizongonocherwa zigomba 1 muhamanzi vanhu 2000 imomo vovigwa imomo. Mweya yevanhu vese iyoyo iri kutambura, iri kudzungaira, yakamirirawo kuti inyaradzwe, izorodzwe, and yet vakazviita vese ava zvegukura hundi izvozvi Chiwenga navaMnangagwa vakanyarara, havana kana kukumbirawo zvavo ruregerero, kungoti we are very sorry, we admit kuti zvakaitika and it was a mistake. Havana kumbodaro. Saka hanzi nyika inoramba ichingotambura, ichingotenderera panzvimbo imwe chete. Aiwaka inini hangu ndine conspiracy theory dzangu nemabeliefs angu andobhilievha maari kuti zvinogona zviri izvo zviri kutokonzera kuti tiite kunge takasekwa kudai handitika, but iwewe une maonero ako. Saka siya maonero ako mucomment section, wotaurawo zvaunofunga. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.